Sakana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe channel yenyu number 1 channel isingachika ZANU-PF. Zvinhu memita kuti Kulian ndakuchika ZANU-PF hamune mutotamba memutonyeba. Ore kana iwo wakasimba uri kohoriko uchigona kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so obva wairora pasi kuti ingovere ikoko isumudze ikoko. So muri Zimbabwe ini nyaya yandikusangana nayo panapa yakawanda. Dzimwe nyaya dzacho handisi kuzondotanga neipi honestly speaking. Alright. Pane nyaya iri kuti ndinogara kauzisisa maZimbabweans kuti pane zvese zvatiri kutaura, let's be very honest with each other kuti President Emmerson Mnangagwa is now back in the country. President Emmerson Mnangagwa vadzoka munyika yeZimbabwe nhasi makuseni. He is now in the country. Amen. Kana vakubikirwa chicken, beef, amen, whatever chavari kutodya izvo. So he is now back in the country. Kana manga mane acting president wenyu vaKemba Mohadi vatoita hand over power kudhara vadzosera simba kune munhu waanga akavasiyira zvinhu. So that is the current situation in Zimbabwe right now. Zvizhinji tingazotaura but vaMnangagwa pavadzoka kudai so tine nyaya dzimwe dzatinoda titaure, nyaya dzemhuri, nyaya dzemumusha dzekuti aiwaka kana mimi muri kunzi ndimi baba vekuZANU-PF. Tiri kutaura kuti baba vezanu inzwaika maChina vapedza Mazoe River. Mazoe River kune vanhu vane mombe dzinge dzichiyamwa dzichimwa mvura vari kurarama nemombe dzavo idzodzo, ndo upfumi hwavo. But Mazoe River yacherwa nemaChina. Muri kupaonawo sei naye baba vaMnangagwa? This is the issue because ina ndikwanisa kuti kukusiyai kuti pamunodzoka ndokusiyai muchizorora. Haiwa, hapana nguva yekuzorora. Let's talk about it. Since iriyo situation yatinayo munyika, Mazoe River yacherwa yavhovhonorwa, munotiwo kudii nenyaya iyoyo? Ndo nyaya yekutanga titange kubudisa nhasi paKulian TV tichionesana nemaZimbabweans vakawanda kuti Mazoe River yacherwa. I think iyo nyaya yevidhio iranyotendera ina angwanisa kuplaya vidhio racho because of munhu anenge akatorekodha anogona kuzoti akazoona ndaplaya kaklip panapa anopuhwa mari navanhu veZANU-PF onzi ndaunorova Kulian necopyright strike. Handisi kuzoroveka necopyright strike, sorry zvenyu. Handisi kutori playawo zvangu, asi kana iwe uchizofila kunge unogona kunge unozviziva zveYouTube ndangoisa kafoto akatry it. Number 2, pane chikoro ichi chameno ndikuziva kuti mari yamakakwira nayo ndege kubva kwamakabva ikoko kuChina, inonzi Chazeza Secondary School. Iyi ine mufananidzo yandirikuisa pascreen apo. Muri kuionawo sei naye vaMnangagwa nemhuri nefamily nemafriends enyu ese ikoko kwamungangodare muri? Please ionei nyaya iyoyi. Handisi kuda kuti nyaya iyoyi ingopera isina zvayaitwa because it is very very important for you guys kuti muatende nyaya iyoyi yechikoro chiri kuMount Darwin. Mari yamakaenda Japan nedzimwe nyika dzamakazoenda inokwana kugadzira zvikoro izvi zvinodarika izvo kuita 5. But kana ndichinge ndichinyeva munoona ndipa mari yacho ndokwira kubva kuno kuSouth Africa kwandinenge ndichitefenyura ndiri muKulian Studios. Ndo vandauya ndopa maconstructors vanogona kuzviita zvinhu, votenga material tione kuti hapabudire chikoro chakanaka kudarika chinenge chiripo ichi. I think that will be the question for the story for another day without wasting much of your time. Pane nyaya iri kutaura nevarakashi venyu vamuri kutengera mafoni. Vaudzei vapfana ava kuti vanhu vakaita sana Kulian kana as long as varipo painternet, please musafemba kanyeva because vanozviona. Pane nyaya iri kutendera vari kuti zvoni acting president Mohadi hand over cancer equipment to Mpilo hospitals. Mohadi anonzi apa kuMpilo hospital. Mohadi akaenda nemacheya ekugarira anobatsira chii kwete kuti cancer machines. Pamuri kuemploya varakashi, employa vakapfuurawo nekuchikoro so that isusu tinokwanisa kuzonzwisisana zvatiri kuita because zvavari kungotira kudemonstrate ndizvo kuti vanhu vanosapota ZANU-PF havana kana kuenda kuchikoro, ndo zvavari kutaura. But ini ndoziva vanhu vakawanda vanosapota ZANU-PF vakati dzidzei mbijana. Please
this is bullshit nonsense. And so now you're talking about Zimbabwe wasn't in something to say, something to broadcast here. So understand that we said almost this one base. Can South Africa you register a company for FNB business account. Usina work permit can start payment. Bata ONO education research and kwanza ku register company for FNB business account. Usina work permit can start the payment. Usasukura ivera nomwe munhu kunza auna bank account in South Africa iye owe nari mpenyu aripo ari ye number 1 pakuregister zvinhu tora number dzake autombonide kuti uende kwaari kuPretoria ikoko chingotora number utaure naye akuitire ari kwaari uri kwauri. Asi kana une munhu weya uri Doubting Thomas kwira uende kuPretoria kuSunside anonotaura newe mubatsirana zvinhu zvako achikuitira uri paground. Handimunozwa kuti nikulera ndisimbise zvakafa. So kana ndisingasimbise zvakafa terera this audio ndakuda kusiyai muchinzwa mozondudzo zvamuri kufunga in the comment section aichakaipa icho waswera sei kokuleni waswera sei mwana wamai riri sei basa ndiye nawe ndoda kumbonyatsonzwisisa inini muwana weZimbabwe kuti mari dziri kucherwa nemaChina, mari dziri kucherwa wanasakupwanya zvicherwa izvi dziri kuenda kupi nyika ichitambura zvairi kuita izvi? Zvicherwa izvi zviri kuenda kupi nyika ichitambura izvi? Nhasi tarisai muone wana Wikinews anoita mari dzekufurasha achikandira wana achipa wana achididi achitenga mamota achididi. Hapana nzwa kuti anoshanda kupi, hapana nzwa business rake, anongonzi imbinga billionaire. Ndoda kuti ndidzoke kumashure zvishoma. Pane mashoko akambotaurwa naMnangagwa wachiti unongonzwa munhu amuka achitongonzi ane mari atone mamiliyoni mabhiriyoni asati tatambonzwa kuti kune kwakabiwa kana kwaanoshanda kana kuti kwaanoona mari nako achitaura chinimbi. Kuti vanhu vana veZimbabwe tibetserane. Achitaura chinimbi akafa chinimbi wakada kutora imba yechinimbi kuda kuita miziremu. Imba yomwe munhu asinei nehurumende kana government. Why vaida kutora imba iyoyo? Wanoziva nhau dzavo. Pane pakambotaura waMnangagwa ivava wachibvunzana naMutwiringubwe wachiti sei mari foreign currency dziri kuwandira kublack market. Wakarangana wakati ngatitorei mari tiendese kublack market tinotenge foreign currency. Wakatora mari Reserve Bank over 20 million. Kana makambonzwa benzi Mary Chwenga abirwa 3 million chichi haina kubiwa yakarohwa na Mary Jinimbi parents shiri. Jinimbi parents shiri ndo nyauyo wakafira. Parents shiri anofanira corona. Wakazonotora mari yese kwengi yakaiswa kumba kwa general over 20 million vatanga kuspinwa na Jinimbi. Asi nhasi wana Wikinews radio vanoda munyika nanasa kupwanya. Wikinews hapana mbozwa kuti anoshanda kupi, hapana nzwa kuti anoita nezvei, hapana nzwa kuti mari yacho iribva papi. Asi vanoziva vanotaura kuti ndiye munhu anoshandiswa kutakura goridhe mubva munyika nemaprivate jet achinotengesa kuna Dubai. Mari iyo ndio irikubva chirwa nyika itambura nyika, muna zvipatara, muna mishonga, muna mapurisa. Chine mupurisa nhasi muZimbabwe imboma chete ndo chinyowani chine mupurisa. Mupurisa akupfeka mafama shoes ngemurimi, ngemunhu ari kurima mupurazi. Mapurisa anomwira timu mapoto nemasoja kumabharaki kushaya makapu chaiyo kuti vanhu vamwe tii. Masoja anzwa nemakebeji kumabharaki uku. Waitombotengerwawo kana machangisi zviri nani pato wakanyarara.
dai wari wamwe vanhu vamunangagwa nechigovernment chavo ichi, dai vari vanhu vanonzwisa waidzoreka, dai vakadzoreka kare, but havatodi kudzoreka, vatori neustabhoni unyanya hwekutoti isusu hatina anotiudza tombobvi toita zvatinoda. Zvana zvake zvese zvakaisa chimwe chiri mukuru wemasoja, chimwe kufinance, ndechipi wakaita kupi kosi iyo, zviri kubva kupi? Vanhu vakasekerera vakanyara, ndosaka akuita zvano akanyatsoonoti aiwa ava vanhu vakapusa ava madununu, rega ndite zvandoda, ende muri kugumurwa muchiiswa hama dzake kuti dzimusapoti. Shame says, shame sterek muZimbabwe. Masoja akanyarara so. Kutongwa here nechimwana chamunangagwa chisingazoiti futi inobatwa sei. Nhasi wana Valerius Banda, wana comrade, makomrades ese, wana comrade Geza baba, wana comrade Story wamwe wese, wana General Chiwengo, vatori mabara izvezvi mune maronda, mawanga emuhondo. Asi vanoda kuchallenjwa nechimwanana chindumugwe chawaibvisa svina nemadziwa. No man. Zviri kwerezvi. Zviri kwerezvi. Tiri kuendepise nyika. Tasai zviri kuita maChina ari kubvongodza nyika yese. Kubvonyongora, kuparadza, hapana kana chetiri kuwana munyika. Wanatagwire wakuda kungopinzwa nepasingakwane, hawana kanje vanoziva. Nyika iyi nyika rudzikwe. Zvomaita nyika iyi tongwe asina kurwa hondo, tagwire yakairwa kupi? Tiudze kuti tagwire yakarwa nyika, akarwa hondo ipi kupi? Wamunangagwa nevamwe mutikwanire. Mutikwanire. Maziwa ka mutikwanire. Apa General Chiwenga ka nakombrede Geza pakuda action apa. Mukaona pazongonzi pasiwa tagwire 2028. Muchaona zvichaitika, muchakuturwa mese unza muchina kana chemuchaita. Saka pachenjererei. Be careful. Nembwa idzi, imbwa idzi makawaya. Aya makawaya, mapera. Machenjererei vakomana. Wari kukuwandirai. MuZimbabwe pane mwe ndakanzwa mapastor for ED muZimbabwe. Vano muZimbabwe vanziva kuti sei vakadaro. Vanoitiswa ivo mapastor arupuwa dzimota, arupuwa mari. Imi murikuzara muchikarara makapfeka mabhengos, zvimarabha mumaoko muchinzi ndiri kuchengetwa namufundisi papa. Papa wakuita sei? Chii chinonzi papa ichocho? Papa. Asi arifamba nemabodyguard akachengetwa nepfuti. Yorunzi unochengetwa nerabha. Imoni mwana Zimbabwe muri right here sharp. Muri right. Papa kutenga Apple $5, chidhina $10. Ndiani akazwa akaimba? Wese wana makandi, wana magaya, wana mheno ikoko wose vazoita maministry avo wezvichechi zvaizve hakuna kana Mwari ku. Basa ndere umbavha nekuitisana nevanhu nekushandiswa nemunangagwa chete. Idiot.